Madzimai Chisamba Show, pundutso yemadzimai inoda rutsigiro rwemhuri yose. So over to you, ma'am. Ndinokutendai nekundigashira. Ndinokutendai nekunditendedza kuti tinge tinovhiringa program. Ndinozviremekedza. Regai ndicherechedze utungamiri huri pano neutekwa-tekwa huri pano nemi madzimai sebasa rangu rokukurudzira mitauro yemuno yese iri 16. I don't speak, ndinotaura. Nyaya iri pano, regai nditi nyanzvi dzedu dzitange dzambotiudza kuti ndivo anani. Nyaya yedu ndeyekuti pundutso, kana chinhu chichinzi pundutso chiri kunzi chiri kugadzirwa patsva, chapundutswa. Hanzi pundutso yemadzimai inoda rutsigiro rwemhuri yese. Saka regai ndimboti vadare vedu vatiudze kuti ndava nani. Inyanzvi idzodzi makasununguka kuvabvunzawo sekutaura kwatinenge tichiita. Asi amai Samba vanoda zvinobata magetsi. Madzimai akangwarira nokuti vanoti zvimwe vakasenga pamusoro, zvimwe zviri mudumbu, zvimwe vakabata, multitasking. Mazvita vateereri, ini ndinoitwa Mrs. Martha Chitando. Mazvita tichange tichifamba pamwe chete. Muchiuchirawo maokoka. Mazvita zvenyu ndinotenda nemukana wamandipa. Ini ndinoitwa Frederick Mutindori. Tichanga tichibata tiri pamwe chete. Mazvita zvenyu. Asi satapinda muchikamu chino, inini ndinodaira nokuti ndinomboita tsakiridzo dzangu dzimwe dzisina kunyorwa dzinongonzi according to Mike Samba. Handitika? Saka inini patsvakiridzo dzangu dzandinoita, mwoyo wangu nguva yese ndinorwadziwa ndikanzwa vana mai nevasikana vemazera enyu aya nemamwe vachiita sema cry babies. Kunzi vakadzi vanozodzvinyirirwa, vakadzi vakazodai, iye zvinotaura kuti chinhu chedu chevakadzi, iye zvinotaura kuti chinhu chedu. Makagara muine masimba, hamusi kuatora. Makagara muinawo. Tikadzokera chaiko, ndinogara ndichiudza vanhu, tikadzokera kumashure, Mwari vaita zvese, vapedza zvese, nyika yakabhowa sikana. Nyika yakashaya sipaki, yakazonakidza kwauya mukadzi. Masimba akapiwa kumunhukadzi. Vadhamu vakatozoudzwa naamaika kuti nhasi tiri kudya izvi, kuratidza kuti ndivo vaigadzira zvemamills. Unofunga kuti vaingodya here? Saka mukadzi akabvira kudhara kugadheni kokuti aine chii? Aiwa. Hamusi kutaura zvikufitana nefesi dzenyu. Aine chii? Aine masimba. Tombodzokera, handisi kuparidza, tombodzokera kumazuva aJesu. Mwari mukugona kwavo, Jesu aingozoonekwa achifamba paMwari voti uyu mwana wangu auya uyu. Dai anga ari wangu newe pamwe aitouya riri gold. Kunzi gold iri kutaura uyu ndiye mwana wangu. Asi Mwari vakapa masimba kumukadzi. Maria akaita sei? Masimba amuri kutsvaga takuzoapundutsa nhasi 2024. Muri kumboregereko kuatora? Tiri kumboregereko kuatora? Tikaenda kumashure, vana mbuya vedu isusu, I'm 72 years old. Handitika dzinosvikika. Ndodzandakamira madziri. Vana mbuya vangu inini ndine age yema-ancestor. Vaive nemasimba. Vaitori pamusha paitori nehozi yambuya. Isingabatwe, isingacherwe kurakidza masimba emunhukadzi. Kwaive nemunda wambuya waidhisaidwa naambuya kuti vari kurimei. Mbuya vaiziva zvebhajeti zvamamuchitaura munezvi kuti iyi mari iyi ndichaendesera Runaida fees, iyi mari iyi ndichatenga chimbudzi. Mbuya vakanga vaine upfumi hwavo kuti mombe dzavo dzeumai hapana anobata. Zvamai zvine chirango handiti? Saka vanhu vaitokumbira kana mukufa zvinotonzi kodura raamai nderipi, haringocherwa handiti. Saka inini ndiri kuti vasikana, Mwari vakatipa masimba kare. Masimba tinawo.
takwapundutsa nekuti imimi pane nguva yatakazotapwa nemumwe munhu anobva kune imwe nyika ndiye angakukudza kuti ifanike makadzvinyirirwa. Hamusi kudzidza imi makadzvinyirirwa. Togodzvinyirirwa naniko? Varume ava vana vedu vatarise vese mumwe wedu akatopfeka mateneti. Saka wembererai munhukadzi maoko. Takupinda munyaya yedu. Ndiri kutanga nemudari ari pano. Mai Chitando, sei muchifunga kuti mukadzi anoda rutsigiro rwemhuri yese? Zvakakoshei? Mazvita amai Samba nevateereri vedu. Ndingati tikatarisa mukati mekurarama, munhu wemudzimai ane influence yakakura mukati menyika yatinorarama, mumasocieties atinogara uye mukati memhuri. Vanositombotaura vanoti behind every successful man there is a woman behind. Zvichireva kuti vana baba vangazozviburitsa, asi pakashaya amai vakarongeka kuseri kwacho hakuna chinobuda. Saka tiri kuona simba riripo pamunhu wemudzimai. Ane simba rekuvaka, zvekare ane simba rekuparadza. Asi isi tiri kuti mai ngavaite simba rekuvaka musha vachitsigirwa nemhuri yese. Mashoko makuru kuti vauchirire maoko. Ndafunga kuti muchafara pavapinda nezipoindi hombe ratoda kundidzikisa pacheya kuti vana mai vane masimba. Munoziva ndo vanonyenengedza kunana baba. Mubatsiri akakukwanira anobatsira zvese nokufunga. Mwari havapenge. Atitika. Saka vari kuti kana vana mai vaita zvinhu, vana baba hamusati mambozviona here kuti munoti baba apa panoda kugadzirwa apa. Unzi no. Ndiri kupada pakadai. Pakaningirika apa. Mozotaura zvakare hatisi kukureva baba. I mean well. Apa panoda kudai pazonzi ini ndine imwe plan. Kana kwapera 3 weeks manje unozonzwa kunzi I've decided kuti apa paningirikwa apa. Mazoita decide. Asi simba ndo rataurwa karabva kuna amai nai. Ndizvozvo chaizvo. Tomboenda pane munhurume. Sei amai vachida kutsigirwa nemi? Nekuti ini mukuona kwangu varume ava ameno yavakazotamba pakati apa. Nekuti kuzvara tavazvara ndisi takavadzidzisa kuti de, ndisi takavadzidzisa kuti idla, ndisi takavadzidzisa kuti vanga ndiri wezhira chinombobuda chega kunyange ndakapolutwa zvangu nemazezuru kuroko. Vanhu ndisu takavadzidzisa. Saka zvakazofamba seiko kuti varume voita kunge ndiwo vari pamusoro pemadzimai? Imi makamirira vanhurume muri kuzviona sei munyaya yekuti tipundutse vana mai? Mangwanani. Ini ndinokurudzira vadairewo ndapota zvangu. Hapana tsika dzakaipa sekusadayira. Panyaya yemunhurume tinokurudzira kuti varume tinofanira kukudza nenyaya yekuti mabasa mazhinji tisu tinovaita pamba. Vana mai vanozongotsigira kana tichinga taenda kumabasa tinouya tichizongova tichivaratidza kuti sababa ndaenda kubasa ndanoshanda izvi. Saka ana mai tinotaura kuti varume vanofanira kuenda pamusoro nenhau yekuti chese chinotsvagwa nemurume. Hanzi chese chinofamba chinoitiswa nemurume. Muri kuiona sei nyaya yekuti mazuva ano vana mai vodhiraivha ndege, vana mai vodhiraivha zvitima, vana mai vari kurembera pamusoro apo vari mainjiniya, vamai vane mabhenki kadhi avo, vana mai vane upenyu hwavo. Nyari unoiona sei? Ndizvozvo Nyari taurisa tinzwe. Sorry hakuna ndangomo patanga tichiri kuboarding taiti ukamanikidzira munhu kutaura tinoti tamuvolontiya. Takuvolontiya iwe. Ene mabva mandijuma maiti Samba makadii madha. Ndinofara. Vedare. And respectfully handiwirirani nezvataurwa namukoma. Nekuti takatodai muna ana mai vane makambani muno. Muna ana mai vari kutungamira nyika muno. Mune vanasikana vari kuita zvakasiyana. Saka I think zvachinja manje. Ndongoona kunge madzimai nemadzibaba vanofanira kungowirirana tichiremekedzana zvakakwana nekuti takungoita zvakafanana. Zviri kuitwa nemwanakomana mwanasikana ari kuzviita. Mashoko makuru kuti muchire maoko.
mukoma mataura zvakanaka chaizvo, asi zvaita sezvanwiwa, asi zvakangonaka zvamataura. Zvanwika nekuti zvanwika nekuti iwaya madzimai amuri kuona ivava, ndana Surprise, ndana chi, mumwe musi takambosvika pane imwe motikari yanga yafa. Mudzimai wacho ari pasi achigadzira mota, baba vachiridza muridzo vari pasaidhi. Vanhu vakati, kwe unogomira sei kweiwe? Mukadzi wacho akataura kuti inini ndini makanika, baba havasi makanika. Saka ndinoda kuti mumwe munhu ari uko atiudze kuti ndezvipi zvimwe maimboweni munofongei nenyaya yekuti madzimai vatsigirwe nemhuri yese. Havasi kuwana rutsigiro papi? Ndinotenda zvikuru. I think rutsigiro rwatinotarisira kuti dai madzimai achipiwa nana baba ndeokunge vana baba hongu tinoziva kuti ndivo musoro wemusha. Rutsigiro irworwo tikarutora sokutorwa zvakazvoita mubhaibheri. Tambobuda muchidzidzo chapiwa naDr. Mboweni pavatitaurira kuti Isaac Enegdo chireva kuti kwanzi army general. Madzimai tiri pano tiri kunzi we are equivalent to an army general. Saka hanzi kana tichifamba mapapiro edu, baba ibapiro iri, indiri bapiro iro. Saka kana mapapiro ose kuti gondo redu riya eagle rinyatse kuflepa richifamba zvakanaka kudaiwo hunge mapapiro ose akasina rimwe risina kuklipiwa. Saka vana baba vanofara kuva nemuono wekuti havasiri kufamba ndimai vari vega. Vana mai vanotodiwa kuti vakasiyiwa kunze kwemapurani, wakufamba nebapiro rimwe, hakuna kwaunoenda unotonodona. Saka vana baba vanofara kumira nana mai voronga zvinhu zvavo kuti muno mumusha tozvifambisa sei kuti nyaya yedu ifambe zvakanaka. Mashoko akanaka vauchiri maoko. Hakuna kwavangagone kuenda tisipo. Ndosaka ndati zvisina wana mai hazvinakidze. Mukafamba muzhira umu munoona tumatengi tuya tumadzimba twematini twemazenge twe-road department. Munongoona varume vakajega shaya kudai. Musi wamunoona kasketi kari palaini kachipupurutswa nemhepo, mufaro wadzoka. Ndizvozvo vana vedu ndiri kuya pamuri mai Chitando. Vana vedu vari kutsigira here vana mai? Nekuti iva vanhu vazhinji vachava ndo vana vaye vandinoramba kunzi musatune vana muchita ama 2000 anonetsa ama 2k. Ndo vandobvunza kuti vana vaniko? Ivavo vana vari kutsigira here mabasa? Mazvita amai Chisamba, ndofunga ipapo paroda kuedza kuti gadziriswe zvekare. Muchaona kuti nekukudzwa kuri kuitwa vana mazuva ano. Tasvika paya pekuti vana vane kamwe kakungurarama kavanoita vasingabatsiri even pamba. But tiri kutiwo kuti pundutso yamai ionekwe nekushanda kwawo kuonekwe. Panofana kuitwa responsibilities anofana kusheyiwa pamba. Mai kana responsibilities epamba akavawandira kuti ndo vachaita zvose, ndo vachaita izvo, mwana akaitapo ndo vachabikira nekusukira ndiro. Kunyange mai pavanoda kusimukawo kuti vaite zvinounza pundutso pamba. Muchaona kuti mai vane vakaremerwawo, nyama inoneta, zvese zvinoneta ne-unpaid care work. Asi tine zvimwe zvatiri kutarisira kuti mai vakapiwawo mukana vachibatsirwa nevana. Muchaona kuti tine imwe futi nyaya, vana vedu vakomana nevana vasikana. Pamwe mai vakaita vana vakomana, mai vanoswera vakamira zuva rose, vachavawachira hembe kutsvaira pavanorara zvese. But tiri kuti nguva yataakurarama stereotyping yanga ichibva, responsibilities edu oshewa. Mwana mukomana ngaabatsirewo mai kubika kana vaenda kubasa kwavari kubata kuti zviendeke. Mazvita mashoko akanaka echenjedzo ari kutaurwa. Mai ngavabatsirwewo. Ndiri kuona kuti makudziro atinoita kana tichitaura kukudza kwemhuri, baba vanenge vakapeta maoko kudai unzi vana vako, baba unozosumudza musoro pagraduation, this is my son. Seiko mambei muri kupipesa. Isusu tiri kuti zvataurwa namai ngatibatsiranei kuchengetedza vana, nekuti dzimwe nguva makudziro atinoita vana hatiwane
rutsigiro mupundutso dzedu, nekuti tinovati zviya vakomana, nekuti tinoona kunge vakomana ndo vakasimba, tinenge chivataura kuti indodha aikali, murume acheme. Kana vanhu vakaenda kunhamo, unonzwa nhamo yekuko mufunge yatibata. Kana varume vangu vachichema, havacheme neiko, havacheme neiko. Ko imimi vana baba, patinenge tichitambura, munenge muripi? Rutsigiro, tiri kutaura zvepundutso pano, zvingaitwe nababa ndezvipi kuti vana vakomana vanogezawo ndiro, vana vasikana vachigadzirawo mota, zvichidaro tichibatsirana, imimi semunhurume panyaya yepundutso, kurudziro yenyu ndeyekuti kudii? Ini ndinokurudzira kuti ipapo pari pakuchengeta vana, tese tinofanira kuchengeta tichirayira vana tiri pamwe chete, tisina saidira tosaidira kuti uyu mukomana kana musikana, nekuti anofanira kudzidza vese mabasa akafanana, nekuti hatizozivi mangwana kuti tinomira papi, nekuti tikamusiya mukomana tichiti uyu anofanira kungoita mabasa echikomana chete, mangwana kana akazosara ari ega anosara echinetseka, anotadza kuziva kuti otangira papi. Musikana akangoda kumira nemabasa echisikana chete, mangwana akasara ari ega anoshaya kuti otangira papi. Saka vana tinofanira kungovarayira sevana zvakafanana. Mashoko akanaka. Ibasa redu tese, kana tiri mumakambani imomo, ongororo netsvakidzo inoratidza kuti zviombe zvakaita semari, baba vanoda kunge variwo vari kumari, kunzi zvingakunetsei amaizvi, zvingakunetsei izvi. Kuvanhu vaye vatiri kushanda navo kuziva kuti kune meeting yakadai, baba ndo vanongotora briefcase yavo. Tese tiri mabusiness people nditi baba vari kuti vari kuenda kumeeting. Ko ndikabvunza zvangu Dr. Mboweni ndingakanganise. Ipapo tinombopasiwa seiko? Tinopasiwa sei? Kuti panokosha kosha, panototaura pundutsoka, panokosha munoziva kuti mudzimai akangwara ngwara anotori madhigirii yake 2 3, mubvunzei zvepaari. Regai baba vauye, regai ndifonere baba, regai baba vauye. Munombotisiya tanyanyuta sei? So 1 Corinthians chapter 11 verse 3 inotiyo musoro wemudzimai murume. Asi haigumiri ipapo, musoro wemurume ndi Jesu. Musoro waJesu ndivo baba. And muchawana kuti masikiro atakaitwa naMwari mukaenda kunana Genesis chapter 1 ya 26, 27 ne 28. Tese takapuwa mukana wakunzi kwai tive ne dominion, kana ya be fruitful, multiply, replenish, subdue and dominion. Yakapuwa tose baba na mai. Haina kupuwa one chete. Saka muchawana kuti imbozviombererai vasati vaenderera mberi. Imbozviombererai. So muchawana kuti kana ndiri mumba zviya ndine mudzimai wangu, ndikangoti ini ndindega ndava kudhonza ndichisiya umwe wangu, ndiri kuzviita disadvantage. Asi tikabatana mavoko tikadhonza ndima yedu, asi tichiziva kuti mukuru ndiani, we are okay. Ini tichikurudzirana, nokuti zvakaitira Mwari kuti aite that 1 Corinthians chapter 11 verse 3, divine order. Ndinowanza kushandisa muenzaniso muclassroom chaimo muno selectiwa class monitor. Hazvirevi kuti ndiane njere kudarika vamwe vese, asi kuitira order. Mwari vakaitira izvi kuti muve neorder mumumba. Asi kwete kuti murume akachenjera kudarika murume, kana kuti murume akachenjera kudarika mudzimai, kana kuti mudzimai akachenjera kudarika murume. Mashoko akanaka ari kutaurwa. Peti kana nguva dzedu dzakuwana unongotitaurira indiri talk show host ndotaura kusvika kuswera mangwana. Muri kuona zviri kutaurwa nababa, that divine order iri kurasika. Ndiko saka nhasi tiri kutaura kuti vana mai vanoda pundutso, vana mai vanoda rutsigiro. Zviri kurakidza kuti tabva pachirindo, tabva paya pataurwa nababa, takapabva sei? Ndezvipi zvakatibvisapo vasikana? Muriko here vasikana? Ndakaendiwe pane muroora wechidiko. Chii chakatibvisapo? Nekuti zviripo, zvataurwa, zvatsanangurwa, zviripo, asi pamusoro penyaya yatiri kutaura pano, zviri kuratidza kuti takapabva. Ndosaka tiri kuchemerera kuti tiite sei? Tipadzokere. Thank you Mike Samba, tinotenda. Ini ndinofunga kuti takapabva nenhau yekuti isu semadzimai tarasa yatinoti role yedu.
tarasa zvinzvimbo zvedu. Kana inini chero ndikaita kambani yangu, sezvataurwa nababa Mboweni kuti Mwari vakaisa divine order kuitira kuti pamba pange paine order munyika munge mune order. Saka isusu pamba pane order, pane responsibilities amai epamba. Chero ndiri CEO wekampani, asi kana ndasvika kumba handisi CEO, ndiri amai. Nokuti dzimwe nguva ndakunyima vana nguva. Saka dzimwe nguva baba vanobva vazoti I think mai vakambosiya business ravo vanofana kumbowana nguva yekutaurawo nemwana, nokuti mai too busy nokuda kwebusiness ravo. Saka kurasa maroles edu atakasikirwa kuti isusu sana amai pamba, isusu tikadzokera ipapo ndinoona funga kuti mhuri inogona kutitsigira, vana vanogona kutitsigira, nokuti kana ndasvika kumba mwana anoziva kuti mama vanogona kundipawo time yavo, baba vanogona kuziva kuti mai vanondipawo nguva chero vapedza basa ravo. Mashoko akanaka ari kutaurwa. Muno muri kuita inonzi naMai Kisamba kukechekedza kuti keche. Ndizvozvo chaizvo. Hanzi takabva pamabasa edu. Nekuti icheya kana ndabva pairi handipo. Anoda kuzondipa pundutso apa ari kusvika pasina munhu. Vana vangu vari kusvika pasina munhu. Murume wangu nehama dzangu vari kusvika pasina munhu. Saka isusu tichibva pano ngatinodzokerai panzvimbo yedu kuti pundutso iyi iripo. Sezvanambotaura zvese zvanandichitaura zvakare zviya masimba aripo, divine order iripo, chiri kudiwa kudzokera chete ipapo. Asi dzimwe nguva tane kakuzvibiga kanombounzwa nei kakuzvibiga makaziya mazvita Mai Chisamba. Ichokwadi dzimwe nguva muchaona kuti mukati menyika yatiri kurarama nhasi pane vatova nefungwa yekuti aiwa mudzimai haafaniri kuenda panzvimbo yepamusoro, nekuti kana aenda panzvimbo yepamusoro hazvichagarike mudzimba. Patini maonero angu ndeyekuti kwatatangira tese semhuri tichikurudzirana, tichisimbisana, inini shuviro yangu kuti semunhu wemudzimai kunyangwe patinosimuka ngatirangarire kumavambo kwatakatangira. Kune vanozoti wofarisei akati fambe akaona ari kuombererwa ari kukwira oenda okanganwa kwaakabva. Saka tiri kuti patiri kufamba ngatifambei tiri pamwe chete kuti zviendeke. Mashoko makukutu. Ngatiregei kukanganwa vakambotiti warara sei. Ngatiregei kukanganwa vakamboti sori ako. Ngatiregei kukanganwa vakamboti uyai pachiplatform changu ichi. Ngatiregei kukanganwa vakamboti shandisai chimota changu ichi. Ngatiregei kukanganwa, nekuti tikakanganwa izvozvo zvinotibvisa pachirindo, zvinotinetsa. Pataurwa nguva, time, pese ipapa patanga chikurukura ipapa tichienda papundutso yaamai, nguva hapana. Munoziva tazvijaira, hanzi magetsi aenda titika asi achakechekedza zvawo, tinoenderera zvedu mberi. Munoziva kuti kudini, kana tikarega kutarisa zvatiri kuita nemhuri dzedu, hanzi hatisisina kana nguva nevana. Ndinogara ndichitaura kuti dzimwe nguva isusu tinokanganwa kuti Mwari vanogona kupfuura isusu. Inini ndikasvika kumba ndikaona vana vangu kana vazukuru hwindo rapunzika apa, zonzi sori gogo, ibhora. Ndovataura kuti musazotambira bhora. Mangwana ndouya futi ndoona rimwe rakapunzika. Sori gogo, bhora. Ndinodini? Ndinoita sei? Ndinotya shamu ndigotora bhora. Kuti bhora iri raku harichaita kuti pamusha pano pagarike mushe. Ndinotora bhora roshaika. Ndizvo zvinoita Mwari. Tikatubwida vanotora zvatitubwitsa. Nekuti atichachengeta vana nekuti Mwari vakatipa kare, handiti vanhu vaingogara kana mukamuri imwe chete kana kamuri mbiri. Iye zvino mwana wese ane kamuri yake, ine chivhitivhiti zvake, ane magadgets ake, ane hapana achine nguva nemumwe. Kare taidla pamwe chete. Uri mukana wepundutso, uri mukana wokuti iwe haushamiwe kana uchidla unovhara muromo. Iwe tinonamata. Zvino hapana ari kunamata. Baba vanongosvika, handiti ane mamicrowave,
munongonzwa huu avo nechisadza chavapo. Amai vazouyawo huu, hapana pambogarwa, hapana. Saka cheya iye yandambonongedza iyi hapana aripo. Pundutso inouya sei pasina? Vana vedu vatiri kuchema kuti ama 2000 vari kunetsa, vari kunetsana. Vana muri kupi? Where are you? Kuita generation yatinoda kutsvairira panze imimi nemi. It's disgraceful. Ndinonzwa vanhu vachidadana zonzi ndama 2K, ndama 2K. Imbondiudzai, tinoenda sei pacheya patiri kutaura pano pepundutso? Vana vanetsa nei? Ndudzei, vana vari kunetsa nei? Isusu ndisi vana ambuya venyu hatinetse? Imimi ndimune vana vari kunetsa. Vazukuru vedu asi ndevenyuka, saka ndipindureiwo. Indiri mwana wagogweni. Nguva yana gogo, you were either a teacher, a nurse, a doctor, a farmer, a builder. Venyu vana vari kustika. Muri kubva mazvipa mazita akanaka kunzi vanostika. Havastike vari kuzingaira. Takutora mubvunzo wokupedzesera. Ndiananga ndipinduro. This is the last question. Ndiananga ndipinduro. Chiregai nditi vari kuchikuva vapete. Topeta sei mai? Mazvita amai Chisamba pachiri pamwe chete. Ipapo dai Mwari vatibatsira zvakanyanya amai Chisamba. Nokuti nini maonero angu ndeyekuti Mwari vakatipa responsibilities. Samai kana Mwari vaisa mhuri mukati memusha iri mukati memaoko angu. Ibasa rekuti ndione kuti pandiri kuita kunyangwe mabasa epundutso aya, kunyangwe nemhuri yangu yakachengetedzeka. Ndichaona kuti taita machallenges mazuva ano ekuti mai vari kupinda mumba na 8 o'clock vakarara, murume wavo auya arimo mumba, pamwe vatovhara gedhi. Ko imimi pamuri mumba, mwana ari kupi? Anani ari kuitei? Saka toda kudai Mwari vatibatsira kuti patiri kufamba tirege kusiya one mufundisi akazoti uchienda Bulawayo nekalageji katsapo kechibage, bhazi rikamira unenge uchitarisa kuti hachina kudzikiswa here, rikafamba futi uri kutarisa kuti hachina kudzikiswa here. Asi upenyu hwemwana akakosha uri kukanganwa. Ngatifambe nelageji dzedu tichienda. Tarisa lageji yako kuti iri papi. Mazvita henyu yasara kure lageji. Petai mazvita henyu. Ndiroda kutenda imose wateereri nemukana uno matipa nechirongwa chese chitadzidziswa. Ndiri kureva ndichiti pane mumwe namumwe pane zvetiri kunzwa pakuchengeta vana. Ngative tese tichiva tine maresponsibility ekutarisa vana kuti vari papi. Kana amai baba uchinga wanonoka kubva kubasa, ngatisangoramba takangonamira patinonga takanamira. Ngative tiine mabasa etitori chinzvimbo chedu, baba tive tichitorawo chinzvimbo chedu kunana amai, tive nekungoremekedzana. Ndinokutendai. Vadikane, isi tinongoti chiri mumusakasaka ngachizvinzwire, nekuti tinotaura upenyu. Zvimwe zvatiri kutaura pano zviri kumba kwako, zvimwe zviri kumba kwangu, zvimwe zviri mumhuri dzedu, zvimwe zviri munyika ino. Chiregai nditore mukana uno wekutenda vadare vedu vatyaira chirongwa. Ndinokutenda wezhira. Ndinokutendai baba, ndinokutendai nokuteerera. Munongoziva kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri kuRegold, chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu. Ndine urombo, chiringazuva chabva chatsvuka. Ndine Dr.